kubudisa chimasija kwecho. Aiwa, asinzwika zvautaura kaicho. ndoplatisa. Aye, wakati sekura ari kurwara seri. What's going on with your dog? Sekura hasi kukoga masi. Zvisinzwika chinoti. Wedzera. Urwara ke. Aku. Sewe mukana ndikosora bamba. Rova brongo. Watenga. Taurisa mene kuti anga but pale mwacha inapawa ka boss brongo ka yada ngoti brongo ne stalix do concussion oti mukadhoza ka ukabhonono kamuka ka anoona ngo nakapfiriswa wabata koti wakangana utongo nechi kosiri budget Nokotoro. Ada apa maji boss munyara mene apa amen but saka muri kunzwa sei baba zvatana anati zvaitika ka taurisa kwedzera atanga kusura January ma 15 yobana kuti saka ndakanga notestwa ku polyclinic pambari polyclinic matestwa vakanditi hapana chekutanga iCovid kanza nhasi vanhu vakwana mangwana ndikati motondura handibve pano vateste ndinda ndiri patop 10 panumber 1 kukosora vanhu vese vakatestwa covid inobva yabuda ipapo negative vaenda kumberi kuzvanza TB Nazareth unozo garage anaenda kuNazareth akatestwa TB anaenda kutora mabhodhoro angu akabuda negative kukonzert same day rachero akatestwa futi kukonzert HIV inozo konzert akabuda negative ndikati thank God pana zvandikuita pana I'm wasting time kazi maitambe ndikati akutamba ndaitamba here ndio unozongopinda get crash right ndaenda kurekta mari dzavo dzangu negative yes ndobara ona kuti apa ndonokwanja masvingo kutenge motikari kwandaenda mari yese yana ndatengesa mukatogrosari tumabhiya ataenda kumasvingo ndasvika kune mbuya imwe inorapa nechibhoi atarakidzwa TV vanhu vacho vari kundiuraya zvanzi watch people chivani echivanhu okay saka ndaingarohwa musoro nesimba vandatsemuka tsinga maiona patelevision mulazi wangu ndaiona inini ndakanzire ukaona mulazi wako mandasa handiti anga akabhendwa era aiona inini ndaingochema nekukosora saka fumira mukati taurapo saka pandakarohwa paipai ndaikosora ropa chibuda ropa ndo zvandaita ndaipererwa nemweya zvokuti tisati taenda kumasvingo ndairoti kuna madamu handeitonitenga yata ndeitonitenga oxygen bogus ozi ndaipererwa nemweyaoti mufambe ndo zvandaida kutoita yati hai ndikafambe ndoconnect nemushini zvikanzaiwa handei saka amai vangu ndovatenda vakandibatsira asi ndavakandirowa mari mombositi mombe yakatoita kwani maida upone boda mangokarara futi taingokosa mutsara plus futi mariro ako ainakidza unoziva aitanga takaumirawo kuti ufe unoziva saka magredzidza tata utobanda bhotoro saka bhoi dzangu dzese ini ndini ndakamirira club wedzera ndini wedzera wacho ndofunga ndakabuda ndiri pastage yati ndovhura bhora ndichitamba ati kutamba kwakuedza kukozi makumbo asina power plus ndikutadza kugera ndikada kuswa chigero musoro ndochema urema utema chere chimwendeko saka nyaya iripo yekuti ndikukumbira kuti undikandirewo mara kumana
mari vanhu uda kukandirwa mari ndiani akakutsinga first ndikandiro mari mira taura ndiani akakutsinga wakati hama yako ndiani hama yako ipi muchavengana paukama hanzi wakatsingirwa mumota bozi takiita makoponya kudhara tingatunga pondero takienda kudhara pakangokoma Blanoa plus pamwe wakatuka manyama akagumbuka namai lake Blanoa ndo ane nyaya yese komanyama wakatuka presidential car isusu takasenza ma 30 years hatina mbodzitenga mota pakambani ivanei kwa president iwo utenga mota iyo apa utori neplan yekuda kutenga rori anoda kutenga rori lero iyo mari yakotenga no yabve ngeri pai vadongowatiko ndi chikwere changu ndaishanda waniko yese inani vanondiziva wakurumidza kufa iwe utambudza vanondiziva vanoona 6 o'clock ndavhura tienda kuri kumarara ndopandotozvara kuma11 zvokuti handirari ine ndakatongojaira nyama dzangu akaiso bhiya club hamuna nofunga muri kuona vanhu vari pana vavesa pana chavainacho hatina bhiya club wedzereri town tumiro something tohondawo aiwa inzwa wedzera ka last time patakatumirwa naMr Kudzi vakatitenga bhiya kwawedzera ongosipo vakatitenga bhiya pawedzera sotenga tori mwe start but wangosipo last weekend yandikutaura ini ndekuti inini ndakapera mari nekune matreatments ndakabva hatuda kuziva kuti hama yako ndiani uda kuuraya hama izikana asi nifesi suspect ndimandazi wemandazi ada kutiona mbo yemuchinjani yada kuti kupa sare iwo ukawirirane papanoona kuponisa yada kutora mbo wetsanza akakaona bcause iwe hanzi wakaromba kaiwe wakaromba kuti utenge runowa iwe ini ndingarombe chirudzinda ani makore mangani dhuriyo takupwanyirwa kangani mani 3 times chipwanyirwa kurombe iri kupwanyirwa pomuzara pakati pane chiburi usara pane chiburi tichitengesa pachiburi kurombe iriko saka wedzera usati waromba iriko handirombe handisi ginimba anongogirwa muchingobvisa munyama kuginimba upinda papi akaromba kaginimba oman wakazvinzwa upi ndaitaurwa ndichimunzwa ina handiverenge manewspaper but manewspaper ndovhurirwa every morning namine kusine zura ekanga ndovhurirwa panapa aiwa inyaya yako machanaona inyaya yako avana buda musagazi achete semunhu ari kugula pamakutsvamitire ngopfura pezvezva ininoone zuro ndakaitawo munyama boys ndaida kudhaivhira mbuya bva vatiza kakuda vanhu yaike kangaipa yakustanimbi hayanani wane madhezi manganuska atiza anoona kurarira topia une madhezi manganuska kange almost 15 days 15 days 15-20 days saka mbuya pamwe wakatombolazwa kani mumwe idzi mbuya dzedu idzi ndedzemashosho ndemashosho kune apana anoponchulata chamwari bcause yako ichiri kendurire kana chingori chirabha pandakavatora pacho manje pamba chaipo chaipo handakavatora musawaye bushwoman sara musango saka ini ndikukumbirawo pakomberedzi kuti pana mai vaive parusape ndikukumbirawo namba dzenyu ndakasvika parusape ndikaita 1 month ndiri parusape ndichida kutsvaga papenyu ndikati kuna tafadzwa ndipowo namba dzamai vaive ndichimufonera ndiri kwarusape ndichipona ndiri kuno akaramba nenamba mabizi amunopirata panikina paadhija anogona kushaya kunzi anonzi tafadzwa kanoti trade wamunombotaura naye pafona anondipa namba saka ndiri kupera namba dzaamai kwarusape please mondipo namba dzenyu bcause ndanditori kumusha 1 month yeoctober november ndakazonotora mota yavo saka nyaya iripo yekuti ndikumbire kuti munokwanisa kundisirewo panhamba dzangu
ndione kuhodha shopa musina chinhu medication yandakatarisira yo uda kuurayiwa nehama yako iwe saka vamwe vatorwa vane chii nezvekuitwa vatorwa vakaroda ndibatsira aiwa imboita zvehama dzako dzoda kukuuraya idzi taura kuti ndiani ada kukuuraya munhu wemufamily manyu chemene vachazofa ndo panchakuziva kuti ndii ndakamuuraya bhozi asi ndikwadza bhozi ini ndakanzi kutiwo revenge uchiri kurwara ozomubata chii ana wapona bhozi anzi go back to sender kandinoda kushanda ndakatosaina asi unokode kuti emubhaibheri nekuti hanzi chengetei vavengi vangu vazoona ndichidya gauro ndichinakirwa afana kukraya iyoyo iko iyo ndikambokomotsowa vamuona kuti ndiri pawo iribo saka pane nyaya ndikutaura kuti ndira kumbira kuzivo mari haisi kutaurika mushe kwene basa here aiwa saka iri kuvhara ipika indakanyo toda kutaura kuti wairwara nei muridzi weclub wedzera wairwara nei vanoda kuziva kuti wairwara ndakarohwa nesimbi nehama yangu iyo patarohwa nesimbi pasina kuzvimba che ndakarohwa herimeti ndikadaisoni yorohwa nesimbi remote yakarohwa herimeti akapedza ada kukangwa futi nemupana ndikazvimimbi yo warohwa nesimbi saka ndoda kuti ndipe vanhu nhamba dzangu apa ndiise nhamba dzangu taura ndikumbira kuti mundiisiwo panhamba 0774 081 578 akutoborodza kana zvichinetsa vanoisa paclinton 0774 081 578 ndisiro nemandisiro ndone kuhodha ezimurunguona club hapana kana ari kunanzvira vanhu vazhinji vanouya panapa mafanzi angu aya achisvika ndogona kungomupa koti bhozi zvine zvirimo mumwe akaendomupa token unotamba sinuka wedrink akaendomupa lita wosheya kakawanda ndichizviita panapa wesupa ndichimupa bhadezi andanganyandinacho ndiri mata izvezvi handina tausatatauvhomuka murege yavhomuka ndina vana yandina wakutopengezvakaenda upstairs kutenda yangu mana club yedu ite isumuki idzokere panzvimbo apa akapfeka mapecha muchenda unorara ndanditori brangeti idzokera unorara because une covid hai ndikuti ibhose kuti thank you very much